nemukadzi. Apa blazo wabuda watoenda unorowo tumadhiri twawo chi mulocal bamunini amaiguru wasara. Ah, unoona Fesu wangu amaiguru vanozongonogaya kuti vane chibage chavo iyo vachida kutongonyorwa kubva vanongonoti bamunini ikoyo ngatitongonyoreka chibage chechi ichi takagara zvedu apa uri kuona zvamai manje vakanotora chibage vakanogara vese vachitanga kutokonyorawo nyaya iyi ndepaitaurwawo nyaya bamunini namaiguru dzimwe dzedzi waziya eh. Ah, wangu blazi mukutongonyora chibage memwe anononora masvosve unongoziva kuti masvosve kaenda kunge masoja anofamba akatedzana waizi yeah. Zvamai manje blazi akanoona masvosve aya manje chi akanoaignowa manje but ainzwa manje kuti chi vari kuti kudii rukere semunhu ainzwa mukadzi chira dzichitaura chinzonzwe zvaainonzwa munhu masvosve twaifamba manje twakatakura toenda twakatakura because transport ah, kanga ri kumberi uri kuona kasvosve kakabva kanoona chi murodhi imomo kakabva kanoona chi Ipi uri kuita? Apa ndiguleze yange yakagara uri kuita. Kubva kabvunza manje. Guleze yemukomana. Eh, kubva kanobvunza umwe wake manje ari kumashure. Ah, zvame manje bhoera. Tokwira here gome? Ayo neumwe wacho. Zvaneka mukati totenderera. Zvaneka mukati homu kuti misire ngogenga. Kamuoka kacho kachiti chi? Hande. Zvame manje blazo vaiva vaitonzwa chi? Tichitopikisana uri kuita pari kutongonyora chibage nani? Ndaguleze. Shit. Anga ari pamaoko. Ah, zvanzi kanga ari kekupesera pesera. Ah, mana hande takangodaro. Mana. Hapana. Kanga ari kumberi kubva katotanga tokontina. Je, ako. Apa Zambia rani. Namagurezi. Eh, mana makata ari panapa muri kumbanzwa here? Apa blazo yarungo chese. Arungonzwa chete. Kamukachanga kuti amana ngaripusha amana. Zvagara zvingoripo. Angaona mwari mudatsira ndiyo ndiyo. Angaona kana mashure kanga itoimbawo aikaita. Bamboita kamukasimairi waiziya because aitoona kuti aiwa. Kari tokuita zviripo aikaita zvekubvunzana nezvakawanda hapana. Ah tokwira tokwira magaro aya anongoziya zita apo. Anongoda simba zveshuwa. Unoziva tuchinokwira kwaedza kutenderera kudeuka. Tuchinongonosvika pachuno panapa manje ndaunyatsoona kuti apa taapadenga manje. Yeah. Ake kutanga kanotora chisaga uri kuenda. Mamboone zvanenge mukuchiti uone zvanenge chiti magaro. Twese takabva tatanga kuseka uri kuenda. Saka munonzi pakanonzwa statement iroro uri kuenda tataneta nekumira magaro amaiguru abatseka. Zvekuti akaseka kusvika maiguru adhiniwa uri kuziya. Eh. Maiguru akadhiniwa. Eh, zvanzi muri kungoseka iwewe. Hapana chiri kumbosekesa tiri kutsokonyera chibage. Chibage hachisekesi. Maiguru vakangosunosumuka uri kuita vakanonopinda mudenga. Ah, vakatosiya bamunini vari vari paiya. Unoziya blazi vakanoti vachinodzoka kumalocal dues kwavo kubvonzi nemukadzi. Bamwana bamunini masekere avaita masikati haa vandiseka zvekuti ndazoshaya chimiro kana kutadza kuziva kuti ndanhuwa kana kuti ndine zvandaita. Amen. Eh, ameno ungatonowabvunza akera blazi achinosvika chamwari kuba mini ndeipi mini mazopedzera makulajuka kagunezi zvekuti gunezi yatozopedzera kutaura kuti pamwe ameno pamwe ndandashatisa pamba. Eh. Ah, mfana akadaizora kuti aplasi mini angu angachikosekawo handina kuseka angu gunezi nezvanga chitongonakisa zvekutoti unoseka zvekuti maingoramba pakunyara kana kutohwatadza kuhwataurira kuti wakoseka. Kutongoseke. Apa mambongori mega muri tu. Iona shamwari unoona kuti blazi akanodaidzira kuna bamunini kuti mara vasambidza mukadzi wangu ende ndokuitisa zveshuwa because blazi yange yatobvaubiri uchinyi yakatobata chi akaeketa. Yeah. ish. Zvetonopfana akatotanga kutoona chibanga rakatoiswa chipointwa akatozongonza ama nditokuitisa kana kunongobatasikie apa manje. Remember kakuna unga kaudza mfana kuti usatombosasa. Shit. Hapana katonota hapana pandorowa pangatokupiwa katuma dimo. Shit. Muromo wakutobuda ropa. Ah, panapa nebanga iri ndinozodhidhwa panapa uyo. Ah, blazi inini ndakakudzai ndinofa matida kuwirirana kuti kana ndichinge ndataura ndakafa ndimandora. Zvikanzi hapana Yeah. Ah, mfana but nyaya yake kuti anotora masvosvo akaita line apa haazvino masvosvo paunotogwa hakuna kwekuenda nako wakatotokwira nepamagaro amaiguru since anonzwa kumhuka dzichitaura akwira magaro amaiguru kudai kusvika paasvika pachiuno apa blaza apa. Ah, rekutanga racho rangotura mafemo richidadzira kuti magaro here. Vanatanga kuseka muna apa atongotura era kwainoti anotozoudzwa kamufeswe nemukadzi uyu kuti unourayisa munin'ina wako.